sisters vaibvisa chegumi yangu kubva kumaspice. Vanga vari so particular about tithing. Vanga vakabata nhau yekubvisa chegumi, but ndokubata nhau iyoyo dzimwe dzose ndokusiya. Ende ndozviri kuitwa kunyange nechechi yanhasi. Vanogona kubata imwe nhau vakufamba nayo, ende ukavatarisa unoti vapamberi, but dzimwe dzose vagosiya. Hallelujah, hallelujah. Saka pano Jesu anombati mune nhamo imi vadzidzisi vemurayiro nemi vaFarisi vanyengeri. Unyengeri huri pavanhu vari kutopractiza certain practices of the Bible. Inhau yekuti vabatirira chinhu chimwe chete, zvimwe zvose kwavari hazvitakosha. And you can see it even in the church of today, where vanhu pavanomhanya nechimwe chinhu vobata ichocho varatidza kuti vakachinzwisisa vakachitenda, zvimwe zvose vofuratira. Nyambisirwa tina Mwari wemaprinciples. Tina vamwe vanoignore everything in the Bible. Chaanongobata kunamata. Saka nyaya yake anongoti everything. Zvese prayer, zvese prayer, zvese prayer. Tsika dzake nomuitiro wake haatarisi chakakunamata. Very dangerous. Church of God, hear me and hear me very well. Ignorance is harmful to your spiritual life. Itimani tibatsire. Ndive pakusaziva.